uya utore nyoka dzako ndiri kutadza kurana nenyoka dzako zvese zvekutaura inyaya dziri kubva muno handina kana kutaura nyaya iyoyo nawo bamunini avo wakatadza kuwirirana namukoma wavo make wakachinjana mashoko bamunini avo wakatuka mukoma wavo kuti zinuro nyaya iri kutaurwa nababa havana kupa dare mumbowo wakazara Bodza Mark Farirepi yani ndini Bodza Zebedia ndimi changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekundipuma uro ndoda kuripwa nemombe imwe chete uya nembodza ako chitupa nemari dare ari kutaura izvozvo ndimbodza Mark Farirepi achitaura kuna mbodza Zebedia ukava inyu wakamira sei namba chitatu kubva ndiri pakubarwa kwangu right. Mumashure mangu right titaure tinzwe make kuti akakutuka sei uye zvaita sei pamusoro enyati mambo pamusoro emukauru mukomana uyu nyaya yekundipuma haana kutangana pane makore achingoti maki uya utore buda usiku eidaidzira uya utore nyoka dzako ndiri kutadza kurana nenyoka dzako achizviita ndichifunga kuti haatozvinoita ukama ndichimbonyarara kuzodzimara iye zvino abva achinja abva ati inini ndiri kurwarisa mwana wake akubva ati iye ndakandotora machira amai emidzimu kuti ndirwarise mwana wake zvese izvozvo achitaura makawandisa yani akachizopedzisira izvozvi wabva waenda kotora machira wabva wauya nemuprofiti wake pakuti tode machira ndibva ndamboda kuramba zvikanzi anga aine bikatwa zvikanzi nhasi ipo pano ukaramba chete inini nekuona kuti baba vacho akatomborohwa nevamwe vana ivovo akagururwa mazino ese akapera kwabva ndatotyawo nebikatwa ranga abata kwabva ndati kwabva wapinda mumba kwabva watora machira angu emidzimu yangu kwakubva tora nemabhurukwa emukadzi wangu kwakuisa kwakuende kopisa ndiyo nyaya changamire yatati dai batienzanisa ndione kugarisa nawo zvakanaka nemunun'una wangu kuti paine vanogona kuona kuti ini kutaura idira mwari ruri mudenga handina kana nemushonga chaiwo kana changamire ndakataba bhokiseni zvinozikanwa Harare yese asi handina kumbosungirira mishonga yehama dzangu guru yahamamba handina asi ndiri kushama kuti anonditi ndiri muroi kana hapana here n'anga namaprofiti angandibatsira kuti iye ari apa ndiri apa anditaurire kuti eka iyo nyanga iyo achindipuma kudaro pese anondipuma masikati mandini rapedza hanzi chekutanga tiriona pane mhosva dzakati kuti makandopinda mumba make nemaprofita ndizvo here iwe Zebedia changamire nyaya dziri kutaura pamusoro zuva rindakambonongedza mukoma wangu kutaura chokwadi kana kutaura nyaya yekuti munhu kutaura chokwadi changu zvese zvekutaura izvi
inyaya dziri kubva muno. Handina kana kutaura nyaya iyoyo nawo. Handina kutaura chokwadi. Hanzi wakauya nemaprofita wakapinda mumba kwake. Kana iri nyaya yemaprofita iyi, inini wacho handisi kutombozivawo kuti nyaya yacho iri kubva. Hapana maprofita wakaenda nawo wakaenda mumba mako. Iyi nyaya iyi yakatogarwa dare. Nani? Nemusha. Nana sekuru nanani. Zvakafamba sei? Akapa authority yekuti andopinde kumba kwake mami court order here nekuti kapa pasina court order mondopinda iye asingadi inenge iri mhosva yamune mapara nekuti pano pachida kana paine dare rinenge rabvumira kuti zviro zviitike izvozvo. Inyaya inotodayo kuti kubva payakaita kuti izosvikawo achizodaidzwa tichizoungana tipane mwana anga aripo. Saka ndiye angakubatsira kutaura neiyoyo tizosvika panyaya dzekutaura dzemachira. Asi zvekuti ini ndakawapumha chaicho zvahandina. Ndozvaruti akapa authority kundopinda mumba mawo ndiani? Ini ndinoti dai mabunza kuti timbonzwa mukomana ndaingoteerawo kuti tisvike pakuti aripo mukomana wacho ngaataure Kwarupi uyapambira mwana wayo Joani uri mwana wani? Mwana wa Zedai. Itaure hanzi makandopinda mumba mangu ndisina kubvumira mukatora machinga angu mukandopisa. Pamusoro yechangamira yekare rose. Ndinodaira kuti nyaya iri kutaurwa nababa hawana kupa dare mumbowo wakazara. Nekuti nyaya haina kuita zvekunzi kumbunyikidzwa munhu kana kuti tangosvika nhasi tobva tatoti tikuda zvinhu kana kuti takutopinda mumba. Inyaya yakaitika nemastages. Changamire ndakasangana nedambudziko rekurwara. Ndarwara ndokubva ndamboenda kuchipatara chaipo ndikaedza kurapwa ndikaita sei hazvina kushanda. Ndikati ndobva ndawanawo shamwari yakanditi wadii wambofamba nekuti dambudziko rako rikungogara uri pamapiritsi but hazvisi kushanda zviri kutoramba zvichiita wese. Ndokufamba kwandakaitawo ndobva ndanzi nemubatsiri zvikanzi aiwa nyaya yako iri kuda vana baba, saka ndo vanhu vandiri kukwanisa kutaura nawo inini, ndo vandoda kuti nditaure nawo. Alright, pakanaka. Ndobva ndadzoka ndichibva ndakatanga kufonera wangu baba. Ndikati baba, nyaya yandasangana naye ndafamba ndobva zvanzi zvakati. Saka ndandichikumbirawo kuti mugare pasi nevakoma nevaningina mwaudza kuti mwana ati ari kuuya. Ndokubva yambotora nguva isina kufamba. Nyaya iyi haina chakafamba. Ndokubva ndazobva ndogara kwaHarare. Ndokubva ndazobva kwaHarare ndobva ndauya. Ndobva ndasvika ndobva ndawaona. Ndobva ndakumbira kuti vana baba ndaikumbirawo kuti titaure nekuti kwandakafamba ndakanzi nyaya iri kuona vana baba. Saka handizivi kuti kana muri ready tinogona kuita sei kufamba. Ndobva vanzi hapana chakashanda. Right. Ndobva ndati saka ndobva ndakumbira futi ndikati but mubatsiri akati ndinoda kuti nyaya iyi nditaure inoda paine vana sekuru vakabva amai vana baba. Saka ndiri kuda kuti vange varipo futi. Zvikanzi hapana chakashanda tinovadaidza. Saka vana sekuru takavadaidza vakauya, hapana mubatsiri akadaidzwa, hapana muprofita akadaidzwa. Ndokubva ndanzi mwana chitaura kuti iwewe kwawakaenda hauna kumbopiwawo here kana kabrief kekuti ingave iri nyaya iyi. Ndikati akataura nyaya yekuti mumusha menyu mune machira, but machira aya mashandisirwo ari kuita haasiriwo, asi iwo haungazvinzwisisi.
zvinoda vana baba. Saka ndokusaka ndauya ndadaidza vana sekuru mese nana baba wanga varipo. Ndokubva saka vana sekuru vakaungana, vana baba vese vanga varipo, nevamwe vanga varipo, vana tete, vanani, vana baba munini vese vanga varipo. Right. Vana sekuru ndokuchindibvunza wakati right, mwana aripo atinganyarari kana mwana ari kutiwo ane zvaasangana nani nazvo. Saka zvanaka kana nyaya yadai ngatichiti iwewe mwana chitaura vanhu vese tirimo takasangana pamba pambuya papadongo zvapo ndo patakanosangana. Zvikanzi takuchibvunza kuti mwana nyaya yawakasangana nayo ndei, ndokubva ndataura ndikati mubatsira ari kuti pane machira asi zvimwe zvese asi kuda kutaura, ari kuti ada kutaura nemi vana baba nana sekuru. Ari kuti handizonzwisisi kuti zvakabva kupi kana kuti chero akandiudza handizvinzwisisi kuti nekuti wanga usati wabara. Saka ndo zvaari kundiudza mubatsiri, ndo zvaakangondiudza izvozvo. Zvikanzi nana sekuru pakanaka, zvatakuita ndezvekuti nyaya iri kutaurwa nevana muri kuinzwa here, wanangu muri kuzvinzwa here, wese wakati tiri kuinzwa. Zvikanzi saka inini zvatakuita ndezvekuti ndakutanga ndabvunza mwana kuti nyaya yemachira iri kutaurwa nemwana munoiziva here, nekuti machira aya zveshuwa mumusha mbuya vedu isusu mai wabereka nababa vainonzi vanga vari chiremba. Saka ndo panobva nyaya yemachira iwayo. Iri ndo zvaita kuti vana sekuru waita sei wapinde munyaya iyoyo. Saka ndo machira anga ari question, anga achibvunzwa nezvavo. Wese wakati machira aya atita sei, hatizivi kuti akafamba sei. Ndo mhinduro yakaita sei yakabuda mudare nana sekuru. Zvikanzi hatiziye kuti machira, vakabvunzwa umwe neumwe kubva wanga wakagara mukicheni iraundi, wachibvunzwa kubva kumudiki, machira unoaziya here, uri kuziva kuti akafamba sei here. Baba munini wakati handizivi, pakabvunzwa vamwe baba munini futi wakati handizivi, pakabvunzwa baba wari padhuze pano wakati handizivi, pakabvunzwa baba wakuru wakati handizivi. Right, zvakanaka zvakadaro. Zvikanzi nana sekuru, saka kana mati mese hamuzive kuti nyaya yemachira yakafamba sei uye aripi, saka hapana zvimwe zvatingakwanisi kuita kunze kwekuti tichitsvage mubatsiri anokwanisa kutibatsira panyaya iyi. Ndokubva tawirirana tese mudare iroro. Saka nyaya yacho yakaita sei yakanaka. Tisati tatombonodzokera kuti tiuye nemubatsiri uya, baba vakuru vakabva vanoripota nyaya kwaShirikweza vachisungisa munin'ina wavo. Nyaya ndokubva yaenda kwaShirikweza, asi pawakasimuka wachienda kwaShirikweza havana kutomboudza munin'ina wavo kuti ndamhangara nyaya kwaShirikweza. Saka wakasimuka wakaenda musi wedare, wakasvika musi wedare, baba ava vanga vari kuHarare tichida kuenda kuchikoro kwemwana akagara kumashure, munin'ina wangu ari kumashure anga achirwara kumasvingo. Saka iShirikweza wakafona wakati iwe sei usina kuya kudare, foni yetu yepalauti yababa. Baba wakati dare handisi kuziva kuti kune dare. Ndokubva ishe wachibva wati nekuti foni yange itori palauti taitonzwa sezvaitaura. Zvikanzi ko iwe sei uri kunzi hauna kutaura kuti hauna kumuudza kuti kune dare. Ndakanzwa pakachinjanwa mashoko mairi ababa mukuru nababa munini, wachiti baba munini vakati pakanzi baba mukuru vakati iwewe cause hauna kutaurasu. Zvikanzi koini ndogotaurei, handiti ndiwe sabhuku. Zvikanzi nashe saka hamuna kumutaura, saka hamuna nyaya. Ndobva ishebva watobvunza kuti ko mwana ari sei, tikabva wapindura ari kuita zviri nani. Ndokubva dare iroro ndokubva raita sei, ndokubva rapera, ndokubva radzoka. Right, dare radzoka ndokubva tachiita tikati aiwazvo mukoma, ndokubva wati pana mukoma waripo, mukoma wakuru mumba yese, mwana wababa mukuru. Achibva ati no baba munini, ndanzwa kune nyaya dziripo dziri pakati pemusha wedu, ko tadii taita kuti nyaya idzi tidzifambire dzipere, nekuti handisi kunzwisisa kuti nyaya dziri kufamba sei.
sorry Changamire, ndatifurikidzirei ndadarika imwe stage 1. Right. Takanogara pasi futi nana sekuru. Vana sekuru tadzoka kubva kwarupesa. Tikati aiyo ngatichione kuti nyaya dzedu dzofamba sei. Vana sekuru zvikanzi kana nyaya yadai mubatsiri uyu anga achiuya. Takatanga tamboti totsvaga kumwe. Ndobva pashaya akauya pamberi achiti ndine wangu. Zvikanzi nana sekuru aiwa akatanga nyaya ngaadaidzwa aita sei auyi. Ndokudaidza mubatsiri uya takawirirana tese madhetsi ekuti mubatsiri auye takatowirirana tese nana baba nana sekuru. Ndokuungana futi pamba pambuya. Taungana pamba pambuya paya ndokubva mubatsiri abva ndakutanga basa. Ndobva atanga basa rake. Atanga basa akatanga kutsanangura achitsanangura zvinhu zvaitsanangura. Ndokubva azosvika pakuti mumusha muno machira haana kuraswa, mune machira ari muno, asi mashandisirwo aari kuita machira aya ndo asvitsa ane nyaya dzese dziri kuita sei dziri kunetsa. Machira aya ari part yezvinhu zviri kunetsa mumusha. Ndokubva vana sekuru vati chimbomira ndoda kumbobvunza vana vangu futi kekupedzesera. Iwe Leonard, machira ari kutaurwa nezvaaunoaziya here? Iwe Zebhu, machira ari kutaurwa nezvaaunoaziya here? Iwe Maki, machira ari kutaurwa nezvaaunoaziya? Wese wakati kwete hatiziwe. Zvikanzi nemubatsiri, zvikanzi nana sekuru saka enderera mberi. Mubatsiri bva atanga kuenderera mberi achitaura zvinhu zvaMaevents akaitika mumusha. Achitaura maevents akaitika mumusha anoenderana nezvinhu zviri kunetsa. Right. Baba mukuru ndopo wakadaira mubatsiri wachiti handiziti wakamupindura kuti chii kana paine umwe anogona kuzondibatsirawo. Ndomubatsiri bva ati iwe baba iwe une machira auinawo, ndiwe une machira ati kutaura. Ndokubva vambokakarisana nemubatsiri. Mubatsiri uyo bvatanga kuchitaura zvakaitika nemachira aya. Mukutaura kwamaitikire emachira pane paakazosvika achiti iwewe chero neusabhuku hauinawo wawakagarawo une nyaya dzatiri kutotaura pano. Baba mukuru wakakata mubatsiri wakati aiyo inini ndine machira andinawo, machira andinawo asi ndeangu. Kana ari wari kunetsa inini ndakuenda ndonenda ndonotora. Ndo patakasvika ipapo ndokuzvikanzi nababa mukuru nezvimwe zvandinazvo ngabva atora. Vanhu vanga varipo pachiitiko ichi pakatoridzwa mupururu wekuti vanhu vachitofara kuti munhu hatina kuzombokakarisana. Zvikanzi saka chienda unotore. Zvikanzi nevamwe sekuru, zvikanzi nasekuru handina kukubvunza here ndichiti ukazoonekwa uinawo uchandiripa mombe. Anenge aonekwa ainawo pakati penyu wakomana imimi achandiripa mombe. Saka kana machira chienda unotore. Zvechokwadi ishe Changamire takabuda tichibva pamba pambuya. Baba mukuru wakati gozi kwako kunosviba. Baba mukuru wakati ina handichanyatsi kuona. Zvikanzi perekedzwa ine mwana. Ndobva ndati ndega. Ndobzvikanzi chiendai kana uri kutya chiendai na baba munini namukoma wari pa Ndobe komani anonzani utanyo Zita Rufaro Mbodzo. Ndokusimuka ndokuenda kumba nababa mukuru tichitaura nyaya tichitotara. Baba mukuru mukufamba tichitotara nyaya wachitoti zveshuwa mwana machira aya ndakaashandisa. Machira aya ndakaashandisa zvikazodai asi kana zvadaro zviri kunzi zvinoda kuti zvinhu zvigadziriswe musha ucheni.
tichitotaurirana nyaya tichitofara tichitoenda kumba. Tasvika kumba baba mukuru wakatora makii wakakinura dhoo rekutanga ndokupinda, vamwe vanga varipo futi vanondipupurira, ndokupinda mudhanduru mekutanga ndo mune bedroom unobva wapinda unobva wanangana nebedroom isi ndokubva damira ndokubva wapinda wakinura futi mubedroom ndokubva wapinda ndokubva wati mwana handisi kunyatsoona wandibatire tochi ndokubva ndapinda vandamira padhoo ndinobvumirwa kuenda straight achangamira. Saka unoti uchipinda padhoo pekupinda mubedroom atiti uri kupinda mubedroom ukadai uku ndokwa wakabva waenda kwakuine wadhropu. Ini ndobva ndamira padhoo pano ndakabata tochi ndakawavhenekera nekuti manga hamuna light rakanyatsokwana. Ndokubva ndawavhenekera ndokubva waenda panga pachigara machira avo ndokubva watora machira avo ndokubva mai guru wadiki ndokubva wasvika nekuti wakabva wasvika panguva iyoyo ndokubva wanzina pamukuru ndipe pepabhegi ndokubva wanotora pepabhegi ndo wakatorongedza machira aya ari pamubhedha pamaiguru vakuru vanga wasipo ndokubva wamarongedza watomapeta anga akapetwa anga akatopetwa zvakanaka ndobva wamaisa mupepabhegi ndokubuda ndokubva tadzoka tichidzoka ndopakabva panzi nemubatsiri zvikanzi imi wana sekuru machira ambuya wenyu ehama yenyu aaishandisa achirapa munaaziya here mukaaona zvikanzi tinomaziya tikaaona tinoita sei tinomaziva ndobva vaburiswa mupepabhegi. Baba mukuru ndovanga wakatobata pepabhegi racho ndobva waburisa pepabhegi ravo ndokubva waisa machira aya bvaavhuvonorwa paiswa zvikanzi nana sekuru ndiwo machira aipfekwa nani aipfekwa nambuya nehama yedu zvikanzi nevamwe sekuru ini ndinoda mombe yekuripwa nekuti wanditambisira nguva. Saka changamire ndisati ndanyanya kuenda kumberi ndinoda kuti ndikumbire dare ndibvunze kuti baba ndipo pamaitaura kuti muri kunangwa uroyi here? Pamusoro yenyati mambo pamusoro yemambo ndinoda kutaura chokwadi. Nyaya huru yakatanga yakaita kuti iide kumaprofiti akaisa sauti pamusoro pemakuwa ababa nyaramai kuzadzi sauti chena ndopakaisa ndiani iyeyu naiyeyu muye mwana wacho muine maprofita amikati wakaisa nani kana kuti anga ari namaprofita makazviona here izvo wachiisa akaundi chindo zvatiri kubvunza ndati wakaisa sauti muchindwa pendiri kuenda ndo inini inzwai tinoda kunzwa kuti makazviona sei kuti wakaisa sauti maamuripo here wakaisa paine maprofita here ndokwanda ndikuda kopedza pindura ndikuda kupaipo ndozoona munoona uyu iye ava kuti wagare nadii abvaura kuseni akatioma akati uyai muone maninji aitwa pamakuwa pamai nababa pasauti yaitwa sauti yazadza pamakuwa esari mai nani akati ndaenda kuna Zebedaya tiba ndamutaurira Zebedaya kubva ati amboramba kuzobva ndamuti jai totoenda kun'anga ndopaazoti ndini hangu ndaisa chandaisire sauti ngechekuti mwana wangu ari kurwara saka ndaise sauti uyu kwakubva mhanya kuya kunditaurira pava utaamba ndakwira kwako iona kusvika kuona sauti hino todini aiwa imimi ngatitaurei nyaya imwe chete nekuti mune makunza dzimwe ndouroyi parikutanga nyaya yeruroyi tinoda kuika nekuti imimi chekutanga matinini wakauya nemapanga ndo pataenda kuti tiri ndo pambasha dziya pakotore machira uyu ari kutaura kuti makaenda mese hapana papasina banga
akatotiye bikatwa ndapuwa neng'anga ndempurisa ari kudzivirira kuti mune inzwai kasekuru, inzwa muzukuru, inzwa muzukuru. Iwe watotaura kuti wakauya nebanga akadii akapakata achindimanikidza kuti vhura asi uyu achitsanangudza ari kutsanangudza kuti takabva tese tikaenda tese tichitotaura tichitokurukura tikasvika kundotora machiyara mune zvakanaka. ndanga ndisikagoni kuramba ndandisina kana mwana kana ani achitondimanikidza ipopo ndakamboramba ndikati kana zvadaro chiremba ndakotorawo n'anga dzangu. Inzwai tiri kutaura matauriro amaita mati akatouya wakaunza nachiremba wao wakaunza nebakata pasina zvechisimba. Aiwa inzwai imimi tinoda kutaura dare rinoda kunzwisisa zvamataura nezviri kutaurwa nemuchinda wekuti takaita tikabvumirana uku tikasimuka tese tichifamba ndairamba sei yaine bikato kana kukoti ndinopinda ndichitaura nyaya iyi. Uyu bakatwa hatisi kuona bakatwa kuti ende ndaandichitya akarova baba wake kupedza mazino inini ndaizotadza kutya sei. Aiwa murukweka saka dai akarova baba wake kupedza mazino kana dare raisaitika nekuti baba wacho wanga waripo padare muchiwirirana padare. Saka muri kuti inini here machira akafamba sei? Ndo zvacho zvatinoda kunzwisisa kuti ane chokwadi apa ndiani, nekuti isusu kudare ukauya uchitinyepera dare zviitiko changu chatadza papi. Ndinoda kuti inzwaika mundibate inzwai zviyaona choma dzimnoerechi wana mbodza beta wana beta uri sabhuku uri kutaura iwewe kuti vanhu vakaungana padhoo pangu wakabata bakatwa wakandivhurira padhoo pangu. Uyu ochitsanangudza kuti aiwa esi takabvawo kuti tichitowirirana tichifamba tese tichiwirirana. Uyu wakataura kuti maimese makambotooramba kuti hapana munhu ane machira kusvika wega iwe. Baba teererai kwete nyararai teererai mambo zvavari kukubvunzai muvapindure regai kutamba nedare. Saka nhau yebakatwa uyu haana kuuya achikumanikidzai kupinda tichinzwa muri kutowirirana kuitika zvinhu izvi kusvika machira adi atorwa muri kuwirirana handiti ati hapana kuwirirana banyati ndaiti ndiri ndaitya akabudise banga ndaitya ndandi ndega ndisina vanhu. Aiwa maityira muri kupi? kumba kwamai kwatakatanga kutaurira madii kutaura kuti ndo kwandakatya kuti ndandakabatwa nebakatwa takatobva ikoyo. Aiwa inzwai kana makatanga kutyira muri kumba kwamai ndo kwamungadai makataura kuti ndakashishidzirwa ndiri kumba kwamai kwete kuti ndakashishidzirwa ndiri pamusuwo. Ndiri kutaura kani kuti inga yakatanga apa apa ndo pakatanga nyaya. Papi? Ipo padare patatakaungana. Pati imi muri kuti makashishidzirwa muri pachi? Hatisi kuti padhoo kana takabva kuti takatozisimuka ndiri kutya. Pane baba wachitanga kutaura nyaya yawo ndanzwa wachitoka ndimanikidza kupinda neni munhu wakamanikidza inini wachipinda ndo zvazvo ndio mutauro waita baba but munzwiro wandava kuchiita nyaya avo wakaenda kumba kwamai baba wakazonotora vega asi ivo vachitaura vati vakapinda nemuprofita mumushamani mangu pane elementi eka ndo zvazi ndo patiri kubvunza ipapo aiwa nekuti ndo zvinoita vanhu vanenge vaine tuturikwa vanodii
vanofunga kuti dare rinouya richiwaprotecta. Isi toprotecta nyaya, hatiprotecti munhu. Musati mabvunza nyingoma pane zvanoda kumbobvunza vakura. Mimi makuru ndivo ndapedzisa pana. Mataura mimi kuti machira paakanzi apa ndiwo wakaisa machira acho. Wanasekuru wakati ndo machira asenzwa na tetela. Ndizvo. Iwo wakati chi. Right. Ndipfurire zvishoma ipapo changa pamusoro. Pakanzi sekuru wakabva wati kana yadai takudzokera kwashi. Tonotaura kuti nyaya iya yaita sei yabuda pachena. Nekuti sekuru ava vatikutaura nezvavo mupurisa waSherukweza. Saka iSherukweza payakaenda akati iwewe ndiwe mai vevana ava. Saka zvauri mai vevana ava uri zvedziso rangu. Saka ndichazonzwa kubva kwauri. Ndo panga paine nyaya. Saka sekuru pavakatiwo sorry une mubvunzo wanda ndichifunga unokodzera nenhau iyi. Machira aonekwa akanzi ndeamai, asi awo machira akanzi ndeani nana sekuru. Right. Vana sekuru wakabvunzwa kuti machira ambuya ehama yenyu munoaziya here akabuditswa. Zvikanzi tinoaziya. Ndokubva abuditswa. Abuditswa zvikanzi ndiyo. Waipfeka ndiani ndeamai akanzi ndeambuya wenyu ndeamai zvikabvumiranwa padare. Nekuenda kwaita nyaya zvakabvumirana. Okay. Right. Imimi muri mataura imimi muchiti machira enyu akatorwa. Avo vana sekuru varimo handiri muno. Havana kuya. Machira angu chaiwo. But pazvakataurwa padare kuti vana sekuru vachiti tinobvuma kuti machira ndeamai makati chii? Ndakati uda kunyati idi ndikuda kuti mambo ndikuda kuti idi vana sekuru vamwe vanga varipo. Pane umwe akanga atomboti kandiuda kunga kuona kuti kangada kutombofanana ese aya asati tete basi. Asi vamwe wakati chii? Iye ndiye anga ari mukuru wacho. Vamwe wakati chii? Vamwe wakati chii? Uyu mukuru akati izvozvo, ko vamwe wakati chii? Hawana pana hatini pana akambopindura chiro kana akati pisai kana kuti akati aiwa isu hatisi kutaura kupisa. Ko makazonzi ripai mombe ngei? Wakanga uyatanga uyati zvemachira ngangu ngamai ikati ini machira amai ndayatorepi mai wakagara paung'anga kwakuchizotsanangura kwakatsanangura mwana umwe akati izwaika izwaiyo vana sekuru vaona kuti ndehanzvadzi yavo wakati chii kwauri? Vana sekuru havana kana zvibukuta kuti vakati unoripa ng'ombe. Havana kudaro? Havana kumbodaro. Vakangonyarara? Kana izvo tikati ngaidzoke vana sekuru tinovatora vachiuya pano munonzwa vachitaura kuti hatinambotaura kuti machira nda. Saka mombe havana kuripiswa? Handina. Vanga varipo ndewapi? Vanga varipo taurai. Sabhuku uri sabhuku wanotonga munomu pana ishe pakati pangu pazoita inini. Saka iwewe ukange uchiita usabhuku kuti ndiwo unotonga then panita nyaya tongeka nekuti uri sabhuku. Pamusoro imama ndendoda kuti nditsanangure zvimwe zvinhu zvandikona kunge zvisiri kujeka ba. Pane inini ndini Faraimbodza ndiri mwana wamaki. Panyaya yemachira ndirikuona kuti panoda kuti panyatsokujekeswa pari kuda kunge pari kusanganiswa nyaya iripo ngeyekuti mbuya vedu mai vana baba vedu vanga vari nyahana
vairapa saka vanga vaine kushandiswa hwavo hwese hwavanga vainawo saka vadzoregera kushanda kwavanga varita wakatoita kuti zvinhu zvavo zvese zvavaishandisa zviraswe zvine munhu akatouya akatovabatsira kutozvirasa machira akutaurwa baba vangu munguva nokunga kuna 1983-84 ndikurangarira nokunga ndaritori kugrade 3 or 4 mumusha medu maitwa zvechiwangu zvaizivikanwa nemunhu wese zvekuti mumba medu inini munhu akanga asina machira badzi ku7 hwavo wana baba nanatete vangu nofunga ndiwo bamunini ava nevangu bamunini vanonzi Taylor wakashaika wana bamunini wangu wese vanga varimo munana natete vangu vakanga vaine machira ekundwa nemudzimu munhu wese aine zvinhu izvozvo mumba medu isusu kukura kwetakaita kwaigara kuchikuwa kwaigara ndiro yemuti yakagadzikwa nekwe zvinhu izvozvo zvanga zviri zvinhu zvakajairika zvokuti taitoziziva machira ababa vangu aya akatengwa ndichiziva inini vanzi vane mudzimu vaitoshanda kuHarare vachinzi vane mudzimu unonzi wemuvhimi saka vanoda kutengerwa machira ake akadai machira iwo akatengwa achibva anzi but hawaiti zvoun'anga anongoti akagara pamunhu pamuvhimi yeye asi mungu achengeta mumba machira iwo aindinaziva inini adaro akangogara mumba machira iwo akadaro but panapa pakuitwa mistake yekunzi machira okay tiripo uruta machira ndeababa wakwani right muchiremba ouya obvunza handiri wanga uri kadara akadari iro ndandisipo wanga uri right pakabvunzwa kuti pane ane machira here nanasekuru achibvunza wese wakati hapana ane machira aibvunzwa ngaambuya ngambuya ndiambuya here ngambuya aibvunzwa ipopo right regai tinzwa anga aripo ndimani ndime munini wacho ndimugotwe nyaya yemachira iri kutaurwa tingapoterera tichienda tichifedza nyaya umwe naumwe mukoma wangu ane machira awo wakanga vainawo tichibva muhondo inini ndakatova nditorinewo machira tiri muhondo ainzinoziva zvaiitwa mundo chaizvo pakazouya nyaya yekunzi machira ibude nyaya yemachira iyi inyaya yekuti zvainzi machira ana mukoma awo awanoashandisa paimwe nzira isina kururamaba wachibeketera zvisizvo nemachira aya awo handi amaiba haasi tombori machira amai apo ngatibvise ipapo mashandisi vaitwa machira ndio asiri kugutika rawandu nawo tingada kuzoda kudeivheneka nyaya iyi muchizoda kuti zvimwe zvese zviri kutaurika izvi hazvisiri zvechokwadi ndikukumbirawo kubvunza kuna ivo bamwina ndonzowadzana imbuzi ndiri mwana wazekara ndaiwepo padare ndoda kubvunza kuna ivo bamwini ivo vari kupedza kutaura musi wedare iroro bamwini avo wakatadza kuwirirana namukoma wavo make wakachinjana mashoko bamwini avo wakatuka mukoma wavo kuti zero musi iwowo nenhau yemachira wakabvunza ivo kuna mukoma wavo kuti mukoma machira aya hamuri kutaura isu ekuti mune mudzimu isu anina wenyu tisingaazivi machira rudzi isu hatiazivi nekuti hama dzenyu dzinofanira kunge dzichiziva machira iwawo saka bamwini ndatomboda kubvunza bvunzo iwowo kuti awanoita machira awo sei vamwe vomusha vasingazivi vandazoona kuti musha washo wese ndewe machira nevakadzi mese mune machira saka ndaona kuti munhu ese ane machira saka ndaregedza kubvunza vari kubvunza mubvunzo wakakosha kuti munogozochinja statement sei makatotaura kuti muri muroi iri nhau yekuti machira wakanga wainawo haazivikanwe mumusha regai baba wambotaura oti zvirai kuti watenda wakwachiremba topera kwenyaya iche magondo kutongotaura kuti ndine machira euvhimi
izvozvo zvega. Uvhimi unovhimei? Mukatsvaga mukazwa vanhu vanoti ndine machira asi ndeuvhimi, akatsvagwa machira iwayayo anobuditsa zvimwe zvinhu zvakawanda. Mambo aidzi hama idzi koma munin'ina wana wese wauya kunangana nechiro chimwe chete chekuti wavhenekerwe namambo, waoneswe namambo kuti machira aya ane chii chekuita seri kwawo. Zvinondo zvinozikanwa nemuchangamiri mambo kuti waende kuseri kwechuru wavhenekwe zvibude pachena. Muroyi ndiani ane machira ekutandara sei uroyi ndiani zvobude pachena changamiri mambo. Musoro yechangamiri wati wada kutocheneswa dai zvaibvira vanga vaende seri kwechuru. Changamiri ndaona pamhuri imhuri inoda kucheneswa, asi zvaida kucheneswa zvezvoda kuti wacheneswa hazvisiri nani rekuti dari nenguva yambotora dari wachinyatsoona kuti anga ari kuramba ndiani kuti wazoona kuti mutombo wacho watambisika dari nguva ndokufunda. No, nyaya wasati yapera unaenda kuseri kwechuru vari kudzoka. Muzare murodo titangire zvepano vachitange kudzokera kunana chiremba kuti titaure totora maerero nekuti machira aya ari kunetsa. Ari kuti tomboti kuti postori vanenge vachitiwo machira aya vanenge vachiti zvakaitawo zvisina kunaka. Saka ngazviseezvizviende tione kuti baba vari kubatwa here, chokwadi here, vanenge vakaitawo here pamusoro pemhuri, pamusoro neudhabva kuurwere kaiti kuti paka zvakandosimudzwa neakakarwa. Kuti zvoti iye achanotsanangurira machira ende anorwarisa here kana kati tichionewo pekutanga nawo. chiremba wewe tosimuka tese mubuda panze muenda nemapurisa edu kuna chiremba mozoka nyanya asati apera. Changamiri taenda kwachiremba dendera nemhuri yekwambodza. Mhuri yabvunzwa nachiremba kunzi sei musingachagari matare, munongogara kana kwafiwa chete. Wabvumirana nazvo kuti ndo zvavanoita pamhuri yavo, vanogara matare avo kana kuti kwafiwa kumusha kazhinji. Mhuri yazobvunzwa kunzi mumusha menyu mune gona munoriziva here kuti rakaendepi? Vakati havachazivi kuti rakaendepi, asi pane chikwambo chaimbenge chiri mumusha chakavakirwa kamba pakumusha kwavo ukoko, asi kamba kacho kakazoputsika, havachazivi kuti vakazofamba sei. Vakaudzwa nachiremba dendera kuti pane mutombo. Arutaura ndiani? hazivi kuti tiri mumatare ine vakazotaurwa kunzi mhuri yenyu munongonongedzana muchityanana, mubudirane pachena. Kana munhu ataura zvaanenge ataura kuti hatisi kuita, munobva matoregera kuita zvinhu zvamune mawirirana kuita pamhuri yenyu mese. Asi waudzwa nachiremba kuti mune chinhu chinoda kubviswa kuti mudzimu wenyu udzoke pawainge uri kare. Vakawirirana nazvo kuti pane chinhu chinoda kubviswa kumusha. Vakaudzwa futi nachiremba dendera kuti pane akaenda kundovhika kuti zvisauye kumba kwake, ndiende zviwanire kumba kwewamwe. Pazvabva pasekuru dendera wati havana kunyatsogutsikana nezvavapindurwa nasekuru dendera, vakumbirawo kuenda kune mumwe chiremba. Vataenda kuna chiremba Makwira. Chiremba Makwira atanga kuvabvunza kuti machira emumusha emudzimu makaaisa kuri, akafamba sei. Wambokakama kuda kudaira hawo, asi wazodaira kuti wanyatsotsanangurirwa nachiremba kuti anenge achirivei kana anga achitaura kuti machira emudzimu. Chiremba wazovataurira kuti
musha menyu maakungoita manjake manjake nenyaya yekurasa machira anga ari machira akanaka ekuvhima. Maakupomedzerana kwamuri kuita inyaya yekuti kushaya chakatorwa chakaiswa mumusha. Wazotaurwa kuti nachiremba kuti chiri kutonga mumusha menyu chikwambo, imhepo inogara ichiita chirama ichocho icho. Mhepo iyi ndeyambuya wakafira mumusha menyu, asi hawana kurasirwa machira avo zvakanaka. Machira aifanira kudzoserwa kumhuri yekwavo. Saka ndo zvikuita kuti mutadze kumira pamwe chete nenyaya yemhepo iyoyo. Vakataurwa kuti nachiremba kuti mumhuri menyu mune vamwe vanhu vanotyiwa vanoti vakati hatifambe mese munobva marega kufamba. Vazotaurwa kuti nachiremba Makwira kuti vagadzire mudzimu iwo vomusha mavo, vachitaurira kunewo vanga vakuti pane vane machira vakaparadza zvisiri nenzira yekupisa. Ndovadzidziswa nachiremba kunzi hamufanira kuita machira yekupisa asi kuti anonoiswa mumvura oeredzwa pane unyoro. Saka vataurwa nachiremba Makwira kuti vagadzise nhaurwa dzemachira vakapisa nekugadzirisa kuti vamwe vachiri nemachira pamhuri yavo avhenekwa. Ndobva zvabva kuna chiremba Makwira. Right, iro marinzwa imi matichi masvika papi imi mhuri yacho? Mambo tafunga kuti isu kana toenda kumba togara pasi sevaprofita atapuwa iwo achitaurira tiri kumba totaurirana tapumana todzoka toenda pana chiremba vaya togara pasi naye tomutora toenda naye mumusha ochimbotigadzirirawo musha wedu. Nekuti machira haapiswi, anotonhodzwa kana dera zvaeka haandopiswa mene. Ndomuitirwo wemachira muprofita ati machira akapiswa akanyangadzwa nendiro nenhekwe zvakatsva endai munotenga mazvitenga nemachira iwayo mozvidzosa ipapa modaidza chiremba okumikidza zvinhu zvacho. Chengamira maonero angu muri kuuya kwamuri kuri kuti pachava kuyana navadi vatadza zvekuti vanogare kumba vayana nezvekuti tetika. Ndanichiona kuti wakatobuda munomu takutoziva kuti zvakamira so deti ndeiri chinhu chakanaka chaicho. Ukatona vakuya kuno kuyanana chako vakatotadza vakatoya kwamuri kuti mowayananisa. Alright, ndo zvacho zvatiri kufamba nazvo ka kuti tione kuti number 1 inhau yekupisa machira, number 2 toona, number 3, number 4 then tochizoona kuti topendera sei. Nokuti kangomhanya kuti ngatiisei date tichiisa date rechii it becomes difficult mwanangu. Tinosvikako but what we want is kuti tese now wadzoka namambo toona nyaya dzavo mamiriro adzakaita kuti 1 pakakanganiswa kupiswa kwemachira, number 2 pane chikwambo chabuda kwese uku handiti sandizvo here. Aiwa musanyanya kudaire mega toda kuti dzimwe dzimba dzidi dzinzwewo sabhuku. Toziva kuti masabhuku majaira kutonga kandi mine voice pamusoro. Saka mukazodaro imwe dzinozoti aiwa ndimi maitaura chete sezvamataura kuti wakazouya waine maiwa waine mabakatwa pamberi pangu ndaakungoita ndichitya mabakatwa. Izvo wabva kuti sabhuku waibva wataurisa stereki sakazotya kutaura nekuti ndimi maitaurisa stereki. Saka zviro zvese zvinoda kuti zviyananiswe. Tichitaura
mukuru wenjere hamungamuzivi Makura aripo ainjera njere dzevanhu achiongorora vanhu kuti right upenyu munhu unofanira kurarama sei. Aitaura kuti in all live in moderation. Aitaura kuti zviro zvese usanyanyopfuuridza kana kuderedza gejo, rarama uri pakati apa. Nekuti ukararama uri pakati even sadza ukaridyisa maningi unorwara, ukasaridya unorwara, asi unoda kudya zvekuti udii kutaura zvakare. Ukataurisa pane vamwe watovhiringidza, usakataura futi wavhiringidza. Taura zvine mwero. Saka ndo zvatinenge tichitarisira izvozvo kuti ngati patotaura tipo vamwe chance yekutaura kuitira kuti tibvumirane semhuri. Saka tikaramba takutaura ndiri donga munhu tinoona kuti patinobva vanhu kuti ina handina kutaura nekuti wanga uchivharidzira vamwe vanoda kutaura. Saka toziva kuti muri masabhuku. Saka ngatiende dare tiri tese handiti matiri zvanzi mune mamwe kune vamwe vachine machira anoda kuvhenekwa musheni akashata handiti rabuda here chidairawo kavamwe avatase kuti avanyaradza vanga vari kudaira sere tochinzwa kuti chii pamwe ndizvo ka. Saka amatare matatu ari kubuda pachine rimwe here ranzi rinoda kuitwa ndio iyayo matatu hanzi. Saka ni zvichireva kuti chiremba anofanira kuti auye handiti imi machuza kuti wamungafunga kuti angauye achikubatsirai ndichiremba upi, number 1 here number 2? Okay. Ndenge ndikuda kuti mudare muno pamwe munge munojeka nekuti nyaya huru even yatibudisa muno ngeyekuti machira ababa akapiswa anga ari kunzi ane nyaya ari kushandiswa zvisizvo. Saka ndikuda kuti mubude pachena kuti zvabudiswa apa machira aonekwa kuti anga haana tsina, saka atonzi ngaadzokere panzvimbo. Right. Hanzi ndichinzwa inini over and above akapiswayo kuti tizive kuti zvava zvirudii, zvava zvichiseenzeswa sei, haana kusvika ipapo kuti adi. Asi hanzi machira ayo ndichinzwa ripoti ndeyekuti anga achiseenzeswa zvisisina kudii kunaka. Saka ese kusanganisa neamwe asina kudii asina kutorwa atorimo futi not but anga kumachira